nhasi tina sekuru bukuta kana kuti vamabukuta. Munhu akabirwa munokwanisa kuti zviro zvake zvidzoke. Tinototuma masoja yavo vane mari yavo yavanotopuwa ivo vakafa. Munovaonipi? Ndo mudzimu uyu unoenda. Ndo mudzimu uyo. Ndio watinotuma manje nezvipuka zvataitaura zviya. Zvinoona. Imunoti aiona asi inoona. Zvakagwinya. Pane amwe atinototi aremba ayani. Kune kuremba ngetsvina. Kunge weitora maningi tsvina kumadzimai. Usikazomwi mishonga inoremba futi. Ko michiniwo dzakaita dzidodori munokudza. Idzo dzinokudzwa zvouriyo zvimutokukudza. So kuti une nguwa manje. Dzimwe dzenguwa zvinenge zvadini? Dzambopera vana vadzo dzinoda dzototamirwa nguwa. Yotokura. Ukanonoka inotoita mugoti chayo. Asi inenge ine simba ere yakurora? Inenge isina simba. Mabvunza zvakanaka. Vanhu avazivi kuti kukura kwayo kushaiwa simba. Aiti strike inonge yoramba yakadai man. Mwana muyama kuti izoone guma mberi yakagwinya ere. Iwambopinza uita kusukumi kuita kusunda. Ndofana kutopinda iri tsono. Unovhara mhenu. Nedzimwe miti. Ichi chikokoti kubachi. Achijambi une mhembwe ndo panoonekwa mhembwe yakafa. Uyu unozi uyu ndo unoendesa kuti mukadzi akatiza ba. Unoendeswa kumwedzi. Unoenda kumwedzi kasingaperi. Zuwa ngezuwa. Muduputwa nemunhu mubvaropa. Injuzi dzacho idzi. Dzinonga dzakupinda namafuta. Tiri munyika yeMozambique. Nzvimbo yatiri ino inonzi Espunga Beira. Espunga Beira inzvimbo inooneka very close to Chipinge paborder reMount Selinda and Mozambique. Zvinodyidzana panotofambika netsoka. Saka vamwe vanokwanisa kuuya kunzvimbo yakadai so via Zimbabwe vechipinda muMozambique kuborder rinonzi Espunga Beira.